Na urugoto ndikubuda Farai Chimukoko Mpanguri village versus Tawanda Mako village. Musoro wena unotiwo ndirikuda mundipe pfuma yangu mombe 3 sezvo mwana wenyu akandiramba kwemakore 2. Uyai nomwana wenyu kudai. Ndirikuda pfuma yangu mombe 3 sezvo mwana wenyu akandiramba kwemakore 2. Uyai nomwana wenyu kudare. Farai Chimukoko simuka. Kila nyaya yako kudare. Ndirikudawo Mombe kuna aTezvara. Sezvo mwana akandiramba. Ndichitaura naye pafoni. Akutaura kuti akarohwa paAkugara. Ndimusoro. Mungu akadiwa naye tutazishia hapo pao. Ndangandane kangu. Kuma kagaite magore mangati. Une mwana ere ngati. Mangati. Wani ndiye mangati. Kazi yako siya yo. Wakabeka kwa sisa irate zote mwana nyaka. Wakati mbi. Wakati kumtsaka. Wazo mtsaka. Nemtsaka iye akutonditumira mafoto nemumwe murume. Akutonditumira mafoto wanu murume. Sokuti iwe baba wacho akuzizera ndo zvamiti vari mwana. Sawa. Vanofanirwa kuzviziva. Nawe chimbo. Mukadzi makarambana chechi here akakupa gukuru here makarambana sei mukadzi. Hala. Iye akabuda achiti ari kuenda kumusha kwako. Sezvo baba vane mukadzi akafonera kumusha vachitaura kuti mwana wangu handidi kuti ashungurudzwe hanzvadzi yangu chichi. Saka Satarisa mudenga unotarisa kuno. Ndinotora hanzvadzi yangu Vari Saka angu yakadini sina mukadzi wako. 2 years. 2 years. Baba wamukadzi ari kuzvizera kuti mwana wako kwauri. Vari kuziva. Kuziva kondo kuti wakaenda here kwataura kuti mwana wenyu handisisina akabva papo. Kana kuti wakaita zvokuti. Ndakaenda ikoko. Wakaenda kwaUdza. aTezvara igara pasi. Kadhuri. Nyaya dzakutaura dzekutondishamisira mudare. Ndingangobvumirana nawo ndekuuya kwakaita muna July wapera muno vachititateera madzimai. Vakati ko zvakafamba sei? Vakati takanetsana. Manetsana ndobva zvaita sei? Ivo vakati pane mwana mukoma wangu inini anogara Dzangeri kwakangombonda. Vakati ndiye akasiedzana atete vake. Vakati ndezvarini zvamuri kutaura kuti vakabva mumba kwenyu?
zvakanzi 2020 muna March 2020 muna March tsana kusvika izvinezvi tisingazvizivi kuti hamusi mese. Zvosaka here maitumira mameseji yamaitumira pafoni yamukoma muchiti muri kuda mombe dzenyu inyaya yekuti madzimai enyu vanga vasipo iyi. Tobva taiwa izvo zvasiri zvokukanganisa kwaitika. Tobva tati amai zvomuchita imi hamusi kutaura here nawo zvikanzi tiri kutaura tese pafoni sezvo une mwana. Kati o imi michitaura nawo kana vachinge vabvuma kuwe mozotudza kuti munayarini. Kana vakurambira kuti handiuye pafoni imi michitipewo nhamba dzavo ndopavatiri. Kana aramba kuuya kwamuri imi tinongomusedzawo zvine chitsotsi kuti tiri kuda kunokunomawo mashoko ari kuno mouya musangana zuva ramunenge matiudza. Ndokubuda kwavakaita muna July muno mumashuya kuzobva vatokira dare. Kana kwavakaramba nandikuziva mwana wangu wacho kana kwaari handisi kuziva ivo vanhu vari kutoziva kwavari vari kufonera nokutumirana mapikicha yavo handizvizive. Titi hamusi kuziva kuti wakaramba titi zvanhasi sezvo manzwa vari kuti mwana wenyu akandisiya pane makore mairi munotokudi. Zvinoratidza kuti tsana vanga vasingadi hangu mwana wavo. Zvingakuratidzei asi toita sei? Zvotova kwavaringe vatsvage mwana wangu wawena. Vanhu vakanganisana vanotsvaga titi tarwa pano foniyo uyu mukadzi wavo zvokuti vakarwa kati zvizive takavabvunza kuti makambotonganisawo here hatina ko chirudzii. vanhu vakanganisirana vanotaurirana vachataurirana vachakwanisa here kupindirana vanhu ava kana vavhiringana. Ipapo handichaziva kuti vanopafambiswa sei. Vanosvika pakuwadzana pamwe vacharwa pamwe vazoita zvokuwadzana. iwe una mudzimai akapedzisira rini kutaura nevabereki vake? Mudzimai wangu padhuze nepadhuze vangotaura padhuze nepadhuze. Asi kuona kwako zvinogonera kuita here kuti munhu ari kumusha kwake anopedza gore asina kutaura nehama dzokwake? Vasikana vavo vese vatongori vaviri vari kugrendere kokwako hakuna kana anofonera kana akatofona foni dzavadzite kwandiri. Iyo nhamba nyowani idzodzo ndo dzakatobvumawo vakatondipa ivo vanhu vakatondipa dzandandagara ndinadzo dzisingaiti. Dzavakakupa dzakaita dzakatoita ipapo muna July kawo zvichireva kuti kuna sisi wako nhasi kana ndikakutenda nhamba dzawakapiwa unosvika kusvika kunosviki unosvika. Saka tichitaura nhasi chiti uyu nokuda kwekuti nezvekuti tikatarisa mapikicha ari kuti babana munhu ari kutowadzana nemumwe mabi ake. Saka uyu akasvika achinzi uyu ndiyo munhu akunditsvaga kune mabi ake uyu zvinongodudzira chete kuti uyu anokwanisa kupondwa nemumwe wacho azvinzwisana. Asi iwe wakasvika kuti ndiri kuda sisi wangu funga kwako angatambirwe ndo uyu newe anganzi titambire nechikomba chiye kana hanzvadzi anotambirwa ndiani? Saka anokodzero nhasi yokunzi hanzvadzi yako muno mudare ndiani? Iwewe neuyu apa mufunga ini ndirekodzero kumuudza nyaya yekuitika ndeyekuti panhau vari kutaura sepfuma yavari kutaura kuda kudzosera izvozvo ndikuona sekuti hazvikwanisi. Matauro atiri kuita nhasi ndeyokuti iwewe ndiwe wanyatsoona kuti iwe ndione kodzero kuuya nehanzvadzi dzako igopupura kuti zvishuwa bhuti chidzotserai mukwasha wenyu pfuma yake. Handichada kana kuti abhuti ari kukunyeperai munhu tikugarisana. Mutoro wacho aiwa kana wakuremera wangobvisa mombe upaka. Kana waremera wewe nokutora hanzvadzi yako kuti kutaurire zviri pakati pake nomukwasha wako wongobvisa mombe wopa uyu sokuda kwaari kuzviita. Kuti pari kundinetsa inhau yavari kutaura kuti vakarambana iye ndo nhau iri kundinetsa saka oredi zvokumutoresa zvacho mari yacho yebhazi ndoiwana ku chinzwaka matauro atiri kuita muno mutu wabhadhari wengai wapiwa nani mari yebhazi totengesa zvokushandisa kuti zviite zvifambe kuti uye nazvino kana wabuda hanzvadzi yako pairi
unoita mabhinda uko ekuti usvike kuti hanzvadzi tashupwa nenyaya yako yautipedzere pfuma iye akutaura nokuti uyo akaenda kuna hanzvadzi yako anourayiwa nechikomba chahanzvadzi yako urushora makuita vhura foni pare vhura foni yako aTezvara ko vaone chimiro chiripo kuti kunoendeka here nomukwasha vape vanyatsoona ari mudzimai wenyu munoende kutarisana nomunhu iretsana chigare pasi tanga tiri kutaura pamusoro emazivavo tanga tiri kutaura tichiti pfuma yake murume uyu iri umusha menyu asi mwana wenyu maona kawanayo izvi ndezvarini kana zvakava zvanezuro asi muri kuona sei zviside munomutaka kuti inini munoenda kutora mwana wenyu kana asisade murume haamanikidzwe kana vanozva vakavhiringana muchizvinzwawo kuti chanetsa muchichi asi ndinocheda kutora mwana wenyu hamugoni kudhorera upfuma musina kuzokutoka vhiringana chii nomusi zvino gadzirika musazvigadzirika achinotanga kuenda kutora mwana wenyu akananguri musi achada munhu mwana simba rokudzodzera kana kuti mukwasha tokudzodzera sei mwana wangu ari kukuda zviri paviri saka kuimuri yakaita tinozotaura zvinotaurwa mushure nyaya yomwe ayovana inotaurwa kaauya pamutamuro zvayo haachadai ari kudai pane zvakamugumbura here kuti abve pamurume nomusarimo zvakamunyangarirawo iye pfuma yenyu aTezvara munayo chiri kudiwa mwana wenyu chete kuti ambozokupatsanura ya hamusati maakudzora pfumayo ari kumbodiwa muvana wenyu apa utsangamura vedanha kana baba rivo vakakanganisa muchinzi wakamukwatsveta makuti kutaura zvetsika hatisi kumhanya asi tiri kuda kuti uye uyo akamboita kuti pfuma mipiwe nouyu akutaurire kuti baba pfuma yechidzodzera uyo hatichadi kana kuti baba uyo ari kutora pfuma iyi ndiri kumuda chaizvo kunyara kwese uko funga ndiri kunyatsofunga mawanikiro ekuti ndigone kusvika kuno kupasha kutaura kuchokwadi chaiko chaiko ipo baba kutopedzera ndatopinda pamwe pandatopinda paita kuti ndizobuda nechi nokuti ndigone kusvika kuti zvitaurire ezvo nda kufunga kuti nyaya yekuti kuzonzi kuti taenda tozodzoka futi ndichatangira pari zviri izvozvo hapana munhu akagadzira mari yomusha kana mhosva yauya inokopaza musha kana kuti inotora zvinhu zvangaonasa ichida kuti mugare zvakanaka chendotora mwana wako pana apauyekurwa kana kuti tora kugadzisa tinzwe hamungagari nomumbidzi uyu asisino mukadzi akafa nhasi zvakadaro ingozombe pamusha menyu munozoipedza mukadzi haani pfuma haani zvese zviri kuamako asi tiri kuti mwana wenyu haamanikidzwe pamwe kwaava ndokwaakuda chaizvo kupfuura apa ngachiwe apupure imowane madzorero mombe chika tatenda mako ndiri nokuona kwazvo kozvinozvi vandoda nguva kuti ndizovandivanesema nokudzidza dzese dzino dzakaperetewa hazvati dzodzosera saka
Mombe dzacho dziri kwe? Mombe dzako. Mombe dzaka. Asi dzomukwasha dziri. Dzakauya dziri hatotokoti dziri. Unopiwa kati. Tongoti dziri kunopiwa kati. Azvisikiita zvinavo. Mako. Ungade mazuva mangani yokuti wotora handa dzako mugore panapa? Ukarerukirwa munhu wakubvunza pakutongo yakanakisa izvozvo saka iwewo chizvipungura kuti pamwedzi nehafu ini chiunonoka pakutsvaga kwangu mari pamwedzi nehafu pamwe ndingaiwane mari. hatidi kuti uite zvekufungidzira kuti pamwe natsotaurira mambo kuti pamwedzi uri kana pamwedzi rimwe chete kana pamwedzi yakati so that zvirike kumana kana vangotumanira 2 months. Ona mapepa edu atinatumira kwatinatumira haangaiti 2 months. 2 months dzakawandisa kana almost 2 months dzawandisa. Ora ndakukupa mwedzi mumwe chete. Nhasi date 14. aTezvara